achiramba zvino achidi handina chandakaita. Kune vanhu vakazviita variko, kana uyo anga aripo kana nevamwe vakanga aripo, ina handizvizivi, but ini ndikagona kubuda handifunga kuti 3 months 4 months dzingapera aiwa, because I'll do something. Saka pfungwa dzangu dziri kundinetsa kuti why are they so quiet? Uri kuona manje ndochitarisa futi pamwe pekuti mwana uyu anonzi Tapiwa Makore, handiti ndiri kutarisa mhuri yangu iyo yangu yatapiwa ndineka kusavachenesa kadikidikiso. Mubvunzo kuti kuimimi musoro mwana uri kupi, ndivachakuudzai kuti mapurisa akauya nawo takatora kana kuti uri uku right. Kuimi makabvirei kumusha vokuudzai mareasons, because mwana uyoyo tumakunga tunoitwa kunzi mwana uyo anonzi ndewangu right. Mwana ari kunzi ndewangu, inini handizi, ini ndochinouraya mwana wangu manje. Saka ndiri kuvachenesa kuti kana mwana achinzi ndewangu, ava havasi kufamba amaitapiwa varambwa. Yeah, the voice, Kadoma. Welcome to the Spanner Podcast Show, the biggest podcast in Kadoma, the voice of people. Mushonga we stress. Follow to our podcast. Nepe nyuro yevanu. Kuenderera mberi kwatiri kuita nenyaya yaTapiwa Makore Junior akaurayiwa nababa mukuru vake neshamwari yavo inonzi Tafanzwa Shamba, kana kuti anga ari mushandi wavo. Ivi vanoziva patakasira vari kufamba nesu pachirongwa ichi, ndakati inini ngatibatei mapoints epari kutaurwa nevakomana ava tizoshanda navo pamberi, nekuti kana takushanda navo hatidi vanozoti aiwa ini ndarasika ko apa pakataurwa papi handina kupanzwa. Ngatifambiranei pamwe chete. Palast episode takagumisira Tapiwa Makore Senior achitaura kuti iye ndakudawo prisoners for ED tichidzidzisana kuti tinorima sei nezvimwewo zvidzidzo zvatisingazive, kuitira kuti kana tazobuda tizowana pekutangira. Varume ava vanoratidza kuti tarisiro yekubuda vanayo, saka ivo vari kuzama kuda kuchenura mazita avo pamberi penyika nepamberi papresident kuti varegererwe sekuregererwa kwavakaita. Saka ininiwo zvangu pandakatanga kuona mavideos avo ndakatombofungawo kuti havana mhosva, ndikati no, regai ndiise chinhu ichi kuvanhu tionerane pamwe chete. So percentage yevanhu vari kufunga kuti varume ava vari kupomerwa iri kuita ichikwira. Saka ndati batai mapoints kuitira kuti kana takuzoshanda navo tozobuda nechinhu chimwe chete, nekuti mhosva haitongwe nemunhu wani, mhosva inotongwa nevanhu vakawanda. Tikaisa muono wedu pamwe chete tichaona kuti zveshuwa vanhu havana mhosva, tichaona kuti zveshuwa vanhu ava vane mhosva. Saka handidi kupedzerai nguva, ngatipindei muvhidhiyo. Toda kuti iwa maproposal atinawo aya dai kurunzi zvinokwanisika kuti vagozozviona kana vavanotuma kuti vaone izvi, kuti tine zvatiri kuronga even tiri mujeri, kuti tine vanhu vari panze apa vakasungwa munoziya vakabuda vaya zvinhu zvandakuona zvandiri kutodzidza kuti aikazvo kuinga ndakatouya kuzodzidza zvimwe zvinhu semunhu mukuru manje andakapfungwa keurimi, ndakazoti vakomana nevamwe vandinavo vari mukati umu, mazita avo ndinavo vari papa vatiri kuita navo, kuti tikazowana vanotitungamirira zvisvike kuna president kuti kuno kuti waniko ex prisoners for ED or ma-inmates edu prisoners for ED, kuitira kuti isusu pfungwa dzedu dzatinadzo tiri muno dziregedze kuchembera dziri muno. Mozoti muno tiringopuwa chikafu takagadwa nepfuti, unoziya imi munorara nembwa pambaka imi panze apa nembwa isi munorara vanhu vane pfuti vachengeta inini haupinde muno chengeta Tapiwa Makore Senior asina mhosva yakapara. So why should I worry? Ndikuchema mhuri dzangu kuti handidzione, vamwe vanozondiona pavhista, but tiri kuti ED prisoners for ED ndeyekuti pfungwa dzedu dzatinadzo idzodzo dzekugona kunyora zvinhu zvese izvi tichidziburitsa muno tipe vakabuda vaya mujeri, hati lesei tatora izvi kaizvi takuita prisoners for ED, ex prisoners for ED, tinovapa zvese zvatinazvo izvi vari panze vakasungwa vaya toti any ningirikini province yega yega kuna vanhu vakasungwa ikoko vaunganidzwa tovapa izvi pfungwa dzatinadzo idzi. Ava vachita farming yehuku, ava vachita farming yechakati, ava vachita chibage, ava vachita zvokugadzira hupfu. Tiri kuapa vari panze handiti, tiri kuisa maprovince. Tine vanhu vakaraswa nemusangano, tine vanhu vakaraswa nehama
idzo dzadzi vanga vakabva mujeri. Tino vanhu vakazvirasa kuti abuda munhu achaenda kumba kwake, mumwe akaraswa nemusangano. Toda kudzoreredza vanhu ivavo kuti tivakame tidzoke titeedze nyika yedu tiri kuna ED wedu ari kupa vanhu mari dzekuti itai zvinhu, murege kugara musabe, tinge tagadzira zvinhu from prison. Saka imimi ndezvipi zvakubatsirai pazvinhu zvese zvamaita sofa muri munomu? Zvakubatsirai zvakadii izvi? Chazviri kundibatsira ndechekuti taronga zvinhu zvedu nevamwe vedu vandinoita navo vari munomu, taunganidza zvinhu izvi, takuchitsvaga nzira yekutaura kwandakaita nezuro. Dai vakatiuka because handiti vakati hapana anosaririra kumashure. Inini ndobva ndatarisawo nepfungwa dzangu idzodzo dzati kurei zvokuti kana dai kuzoita mabasa aya handinyatsozogona kushanda sezvinenge zviita vana vadika, asi nechavapa pfungwa dzekuti ita izvi vakanyanyawo kuzonyanyaenda kuchikoro neini, asi ndichivaudza plani handinayo. Nokuti tikange tanzi ED vatita kuti ex prisoners for ED, isusu panza right akomana uyaya muri kuona kwatakanga tiri kuye sezvamuri kuona izvozvo hakusi right. Zvino zvokuita izvi huku idzi angairi chiitai imimi huku pana chikafu ichi kekutanga tinoisa zvese, tatsvaga funding yedu taisa tavapa, tobva tati any province tiri kuunganidza vanhu vese vakanga vari mujeri, kureva kuti hapasina anonzi akasungwa akakudzoka kuno. Tinoita kutotambira anenge anzi akubuda kuno togona kutoya pano pajeri tisikobvunza vachabuda mabigras aya, vachabuda next month vaya, topindawo toita nawo mainterview kana tinge tabuda panze. Kana tiri muno tinge chida vanhu vanouya vachibvunza kuti toita sei, tovapa zvokuita tiri muno, zvokuti patozobuda muno mukomo tiri kungonopfekera chete. Tine mateachers, tine vanorima, tine vanoita zvenguruve imo munomu, tine vanoita zvese. Handiti ndo zvatiri kugadzirira izvi, zvokuti mukana chete watiri kushaya kuti tiite saizvozvo sezvandiri kutaura. Dai vakatibatsirawo because kupinda mujeri, this jail tingati dongona kuita 4,000-5,000 vanhu handiti, but 40% of those people vari mujeri, 40% havana kana chavanoziva. Panze pana vanhu vane mari vanogadzira zvinhu zvokuti vasasvike kuno, voendesa asingagona kutaura kukoti handiti, naanotaura zvisiri zvarohwa, anopedzisira akubvuma zvaasina kuita turi kurohwa. Handowazvo anotarisa upenyu humwe husiriwo nekuudzwa zvokuita nemunhu akabata pfuti neshamhu achiti ndokuuraya, iwe wobvuma zvinhu zvausina kuita, unomupinda muno. Saka mhuri yenyu iri kuyazokuona here pamafamily week aya? Yes. Vana baba munina? Yes. Vari kutora? Uku kwakukwana madivision akaitika mazuva iwayo, ekuti ndakatombozvinzwa zvimwe zvemuredio zvokuti even namainini vangu amaita piwa zvandakanzwa, zvinhu zvizhinji zvandikuta zvimwe zvacho ndizvo ndakanzwa pavakaenda kumucha ikoko tiri kukoti muna jaji mweme, tisati takuda unonotongwa muchanda ndapasirira futi iwo musoro wama muchabvunza wandanjikuziva kuti uriko. Ani mapurisa ako yakumucha uko akati musoro mwana makatora imimi ndikaenda nawo Mozambique, handitika uyu utoziya tese kuti right akuchida kuti munzwe kana muchigona kudaira mundidairewo zvandiri kubvunza. Kana mapurisa akazvizvinzwa ngaazvidaire zvandiri kutaura. Vataura kuti trouzi rere ndere maropa remunhu, DNA yako yachiti harisi remunhu, handitika tauya pamusoro mapurisa ndo akasiya ati kumusha musoro uyu hausiwo mwana mudiki. Amene mapurisa anotanga nekunoita madoctors here wozoenda kupolisi, kana kuti vanongoenda kupolisi madoctors wobva wopolisi achita madoctors. Mapepa ayaniswa kuti DNA kunoti musoro uzikanwa ndoani, mapurisa oenda kumusha kunotaura kuti musoro uyu, vachitaura kumusha vakati mazino aya akawandisa. Amene chidhokta vakachiitira kupi chekuziva mazino emwana nekutarisa kuti aiwa uyu wachembera uyu muhombe, handizivi kuti vakazviwana uko. Pamwe ndizvozvo zvavanodzidziswa. Vataura kuti musoro hausiriwoko, inini sini handine musoro kai yamingani wandinawo kai inini neuyu wavati hausiwo mwana kwa DNA nibva yanodzoka itaura kuti musoro ndiwo mwana. Zviri pamapepa akabuditswa kuHigh Court. Mapurisa ekwa kuchitora musoro uye kwakuenda nawo kumusha kwedu. Izvo hazvichabuda manje apapo. Zviri kuda kuti ini ndirambe chiti nchinzi ndine mhosva ndine musoro. Right, vaenda nemusoro kwekuye ndokunorakidza ana amaitapiwa. Amaitapiwa wakati aikazvo ko ndewani komusoro ndewatapiwa wabva kupi DNA nekuti ndewake zvikanzi kwanditi makati bamukuru ane musoro, saka uyu ane musoro mingani ko mwana
kana mchiti uyu ndewatapiwa ko wakatorwa nababa mukuru. Alright, kana chichi ini ndakatora watapiwa ndakaenda nawo handiti kwaunonzi ndakaenda nawo ikoko ko uyu ndewanu. No report kuti kune mwana achaiko kwashayikwa musoro nyika yese yakanzwa kunzi tapiwa makore. Kune munhu akashaya mwana akati aiwa tingazoti pamwe ndichapiwa makore sini akatora mwana. Musoro wakawanikwa mumusha medu paiwanikwa mapatsi emwana. Handitika aunowanikwa somewhere wakatowana pari kuwanikwa zvimapatsi baba hamuzvizivi zvese izvo. Akusika ndikutoshamisika kuti tiri kutsvaga musoro nanhasi uno. Aiyo musoro uriko kumusha wakatorambwa uku. Zvandiri kutaura izvi endai munobvunza. Munzwe kuti musoro uriko wakauya nemapurisa amaitapiwa kana vachizvinzwa izvi najaji akanditonga kana achizvinzwa izvi jaji akandisina amaitapiwa amainini vangu ndibvunzewo mubvunzo hanzi abvunza nechirungu. At my surprise mapurisa ari kuya achititi mwana uyu musoro uyu ndewo mwana after taviga mwana for 7 months zvakataurika mukoti. Saka najaji saka musoro wacho uri kupika ndovana uyu ivava ndo wandinawo futi mumwe wandakapuwa unzi wakatorwa nasenior inini wandonzi ndinawo ya saka uyo kawo watapiwa vese vari kuziva kuti une mapurisa because ndo vakataura kuti ndewatapiwa zvataurwa kuti ene kwenini wangu kanga vacho avandisunge futi kavandibvunze kuti iwo wavanoti wandiinawo wangu uye ndakauwanawo. Saka imi mukaona paine misoro mitatu apa polisi chaiye yoona pane misoro mitatu wonzwa kuti uyu ndewe uyu mimwe 3 hatisi kuziva ubva vanyarara wene irasi handi vanobvunza kuti ma-investigations. Saka vari kuda mumwe munhu anouya futi asikovaudza kuti ndaona drop reropa mumba manhingi kuti ndo pamwe kune musoro. They didn't investigate anything from my case. Zvaingoya munzeve zvamaizonzwa imimi vachiti tadai tazoenda kwakati hapana. Ndava wabvunzika imi kuti alright what did you investigate to kuti mubati vamakore. Zvinhu zvanga zviri pachena zvokuti inini ndindakati ana mainini tsvairai mumba vakanoona trousi rikaenda uku ndobva ratangisa game rese zvokuti vanhu vazhinji dai kunzi ndosaka nambokudzai paipa kuti zvinhu dai makazvitanga tichatanga kusungwa hapaitika zvimwe zvinhu. Ndini ndiri kukutaurirai Musoro uriko. Saka toti mapurisa akunyeba futi kuti ndiwo DNA yakati musoro uriko wakaenda nemapurisa kumusha vachinoti kuna amaitapiwa kune vanhu vari kumusha musoro mwana tava vakabvunza kuna jaji. For you to know nditaura chokwadi hamuzobvunzawo zvenyu hamene mabvunzire enyu jaji ngaakuudzei kuti nyaya yemusoro yakanzi chii. Tacheneswa, I think tacheneswa. Hozi ndatoya pano muchiti sekuru ngawandipe musoro ngawandiudzewo raiti kuti uripi. Handina kana wechidhori kana wokugadzira kana wokufungidzira kwayo mushonga wandonzi ndinawo. Poma dai ndandire mushonga wakadaro handisi kwandakaenda ikoko ndiri helicopter kana pai handizvizive kana zvese zvaitaurwa ane mabhasi ane marori vaitaura zvese ivo vaiva ngavandiri chibuda pachena vanondirakidzawo bhazi ravaitaura kuti ndinaro kana rori yavaitaura kana shopu yavaitaura kuti ane mashops hamunambozvinzwa kunzi ane mashops is a businessman inini kupi handiri munhu kudai panze ikoko muvabvunze kuti ndimi kamaitaura nguva iye muchiti andi businessman ane mari arikuda kuita zvakati arikuda kuita zvakati chii chamuri kuzivawo chimwe chete chamungatiudze chaainacho chine mapepa kana chisina kuti apa ndopaka zvaive zvekunakidza vanhu media umu ndakambonzwa rimwe zuva zvichinzi media iyi kai inotaura zvechokwadi igotaura zvekunyepa yamunonzwa inonzi media saka zvavanoita ndizvokuti zvinhu zvine interest kune munhu ane power ini ndogona kuita power but uyu ane something voice rake rinenge richishanda through zvaakabata. You've got a gun une cheni handitika ina handashandi nacho unokwanisa kundirova even ndakasimba even unokata sei because uri kutemba that gun ende uri kutemba but zvandotaura hazvinzwiki ende handina makambondinzwawo here kubva pakatanga nyaya iyo ndichitaura pamwe pano right kwete kundinyengerera ndandakatomira ndichitogara ndichitaura ndikatoti ndikanzwawo kuti Tilda ari kupikwa kana kudau vandiko kuya kuno alright tasvika panyaya yekuti zvese zviri kutaurwa zvekunzi mukadzi uyu akapindwa negonzo uyu akazonzi aiso uyu mukadzi uyu ndikudakawo vanhu vaimupedza 2 weeks ozonzi aiwa zvawanikwa kuna mbuya chihoro vanhu vari panze ava vapei maredhiyo kana vasina hama dzangu vanzwe kuti kuna ambuya chihoro kuna Tilda
kuna kuda kana vasingazvizivi vaende vanobuda paredhiyo vachiti tabva imi muchiti tabva kuna makore vataura kuti wedu wendibatsireiwo ndingafire muno endai kuna tilda kana kuna kuda muudzwe nhamba dzevanhu vakaenda kwavakanoudzwa zvakabiwa nemunhu akashayikwa nemunhu akafa variko vanhu iva vari kuita izvozvo ndini ndiri kukumbira kana vatoda kudara izvo ndokasana kukumbira hurumende chaiko kuti hurumende ndiri kukumbira ndochemberera mujere ndisina mhosva ndakapara tilda ariko kuda ariko nemi muriko chifutaurirai hama dzangu zvanzi naamakore uyai kuno handina chandakapara muri kusiya vanhu vakapara makapari panze oraitika kana inini ndiri kukuudzai inini kuti handina chandoziva chiendai kuna mbuya Jehovha chiendai kuna tilda chiendai kuna kuda chiendai kumadzipostori chiendai kupi muudzwe munhu akaita ndiri pano zvekudai kuri kunzi tinobuda pane zvirongwa zviri kuitika zvekuti kuna ministi kune paro ndiri kuzviziva kuti zviriko zvisizvizvi but ndakatarisa mudenga chete kunyange vanhu vese vakanzi vakaenda ndikasara ndiri wani muno ndokona totori handise zvenyu museri rirapo shamwari yangu bhaibheri rinenge rirapo ndiye chitaura nebhaibheri rangu kana izvozvo I'm very happy kana kutokuona kuenda ndi kutofara so ndatoonawo vana vangu vana vanouya apa vana baba vari kumusha ivo vana baba vedu vari kumusha mazisabhuku vanouya kuzondiona vakauya kucentral vanouya kuzondiona pana iko kumusha ikoko amaitapiwa vaye vanotaura nezvavo havasisiko munoziva kuti havasisiko amainini havako kare kamwe kare kesaka vakaenda zvemusha wacho wakavhawazira handizvizivei maitapa vakaenda go there handiti muri vematv vechichi imboenda ikoko drive your car and go then take vanhu movaisa mubvunze kuti baba mukuru venyu vaiti zvakati vaningina vangu vandakanga ndinavo munguva dzese dzedze dzaitaifamba idzi tichigara pakushayikwa kwomwana ndakazovadaidzisa kukoti mwajaji ndikati inini daidzai vaningina vangu vandakanga ndinavo vakapinda mumba nevandaigara navo kuti vakuudzei kuti inini handina kwandakamboenda ini kumozambique kwairehwa kuye pasipoti yangu iri kuharare kumba ndogara mufakoso handina kwandakamboenda chidaidzai vakanodaidzwa muri kuona nyaya iyi zvazvakanditsimbirira kana but mwari ane chekuita neni vanengina vangu vauya vakasweswa mukati makagara vanhu meme handiti mukoti totakagarawo vanonzi mawitness ese ndaipanza but vanengina vangu vakatanga vaenda kunotaura napp to me I was surprised because ndanda kuzivawo kuti zvinomira zvakadai munhu kana achinge apinda ari witness apinde mune vanhu adazokuti kuzowitness anoendeswa panze but ivo vakatopinda vakagara mukatimo pakazonzi zita rake achidaidzwa muningina wangu makore ningi abva adaidzwa zvikanzi aya hazvichaita then there is this issue yandiri kukumbira kuti kuvakuru vemapurisa nevakuru vejudicial iyoyo ndiri kuikumbirisa kuti kana kusvika kuvakuru chaivo venyika uko kuti ndini ndinoda kubvunza kuti pane zvakaitika namajor street wekwamureva nepolisi yekwamureva macid handikati macid kana kuti major street pakanyorwapo handikapinda mukoti panotorwa fomu rekuti uyo apinda mukoti nhasi nguva dzakati apinda mukoti obva asaina major street obva vasaina handititesa kwakauya pepa uko rakapuwa uyo kwete inini rekuti akabvuma mhosva uyu tiri mukoti isusu mapurisa haapo major street haapo zvikanzi iwe shamba wakabvuma mhosva iweyo yekuti wakauraya mwana zvikanzi handakubvuma mhosva because koti kwese kwaaitaurawo pamwe aida kuzotaurira taamukoti kuti handakupara uko achibvumiswa kana kubvuma nezvaanoziva iye but major jaji akati wakabvuma mhosva zvikanzi handina zvikanzi pepa riri panoona uverenga zvikanzi zvikanzi vanotambidzana paipai verenga zvishuwa riri kutaura kuti akapinda mukoti akabvuma mhosva zvikanzi yes apa ndini ndakasainiswa nepolisi handititesa akabva aramba zvikanzi aiwa hazvinetse nyaya ihombeka panze iri kurira kana dzokerai munodzoka after 3 days vadaidza major street from murehwa vakauya zveshuwa major street vakapinda vakasweya kuti ndotaura chokwadi ini vanotaura chokwadi amaiva ndotaura chokwadi vabva vapinda zvikanzi right vataura zita ravo ndimani makatanga kushanda kujudicial whatever it is uku zvikanzi nenguva yakati zvikanzi right unoona verenga yes verengai ndoriere riri kutaura kuti yakapinda mukoti rine signature yavo ndipo vaverenga pepa riri
zvikanzi munoti kudiyo nepepa iri zvikanzi handina zvandoziva muri kuzvinzwa handina zvandinoziva mumwe high court zvikanzi ko iyo shamba signature yarava nayo zvikanzi ndini ini ndoriziva pepa ndakasainiswa nemapurisa ko imimi majesty pepa iri makasaina here zvikanzi handida kusaina but because handizvizive but signature ndeyangu zvikanzi dzikai zvenyu tiri memabox meme hatinga handazopuso kutadza kuziva zvese zviri kutaurika zvekukura kwandaita ndashanda mutourism tichidhiraivha motika tikatomupindawo muhurumende mudii tichidaidai victoria falls hapana hotera ndisingazive muno muzimbabwe kana south africa zambia namibia nyika dzindakadzitendera netourism ndinozviziva garawo nevanhu vanenge vanoti ndakafunga inini kuti majesty zvataura kuti zvandizvizive zvichabudawo kuvanhu kuti kune pepa ragadzirwa uku kuri kuti vanhu vakabvuma mhosva namajor street nemapurisa but zvakanyararwa why I'm a Zimbabwean handida kuuraya mwana handiti but ndakuda kuziva kuti why did they forge this thing kana judiciary vachizozvinzwa nemapurisa nevamwe vanogona kuendawo pamusoro pemapurisa ayo ngavaende vanobvunza pepa iri kana vari shaya kumapurisa uko ngavaende kuna jaji wakatitonga isusu vabvunza kuti toda pepa rakataurwa namakore paredhiyo kuti kune pepa ramakataura imimi kuti apinda mukoti jaji akanzigara pasi sei zvisina kuzobuda mupepa kunzi vanga vafojera kuti uyu apinda mukoti yasina pazvakaitwa namajor street saka it means pane zvinhu zviri kuitika zviri kuisa vanhu mujeri muno zviri zvekugadzirwa nyaya yekuti gadzirai zviende that's why ndakazotaura nezuro pataitorwa ndi apa kwaiva vakuru vejeri payapa ndikataura ndikati panze apa ndanda kuplaza semunhu akuti pfungwa dzangu zhinji ndiri muno ndizongochema mwana kufa kwaakaita handitika but ndakadzichinja kubva mukuchema sekuti takafirwa nevakawanda maextendi nana baba nanamai ndakazosvika panguva yekuti ndichifokasa pane life yatiri handisiri munhu wekuti akabuda panze achienda kunoshanda but ndinofanira kuti ivo vari muno ava vagone kunoita zvatakaita nezvimwe zvitsva zviri kuitwa panze handimuri kuzvona saka vanhu vamuri kuona vari muno mukati umu vazhinji vanopinzwa nenyaya yekushaya mari hatingataure kuti vashaya mari ipi but tiri kutaura kuti vanopinda nenyaya yekushaya mari vanhu vari panze apa vazhinji vachiva nemhosva yekuti togona kusvika pane imwe nzvimbo tongesa jurawo tobva tanyorawo kuti tongopa zita ratinoda rejeri vari panze apa vane vanhu vavakaisa muno mukati zvekuti sori ndiri kuda kutaura zvinhu zvinobatsira hazvo dai vanhu vari panze vane masimba mahombe so vatanga vati kana vanhu vakubuda neaministi kana neparoo ngavatanga vambesa chimwe chidzidzo chinoudzwa vanhu vari muno kuti kana maenda panze apa mukanosangana madzimai akaenda mukasangana akatorwa neshamwari mukasvika akasiyanai nazo tangai humwe upenyu varume vakawanda vakadzi vakawanda mukaona mukadzi asvika akatorwa ikoko vakomana endai munotsvaga mumwe because munodzoka kuno musateerera munhu anosikokuudza panze kuti sezvandakaita inini ndandiri ndobva ndati ndabuda panze handiti pamwe kutaura kwenyu unoona kundiburitsa zvinhu zvakudzokoredzwa zvitariswa maloopholes ndogona kubuda ndobva ndasvikaona munhu anonditi uyu aiti zvakati ini ndoti saka iwe ndowakatondiende kujeri zvese izvozvo ndakazviraba ngavazvizive zvavo vanhu vese vari panze kuti even kana kuuya kuzondiona kungavauye zvavo vakasununguka ndakavarigirira kudhara because havana zvavari kuziva ndiri munhu mukuru kuti nini handingaramba ndichingokupa mhosva ndikazoona kuti izvi zvawaita izvi hauna kuita nekuti hausi kuziva beta ndikuudze kuti aiwa ita so that's why uri kuona dzimwe dzimba zhinji dziri panze apa dziri kupwanyika nenyaya yekuudzwa handirikwana iwewo kana wada munhu wako iwe ida munhu wako I've got so many questions to ask mumwe munhu anenge andibvunza zvisina kukwana even ani ndogona kumubvunza kuti anotadza anopedzera akunyara atadza kupindura hazvibvunzike zvazve kune munhu asi munhu akataura dini ndikaona kuti akurasika nenjere dzangu dzatinadzo nekudzidzwa kwandiri kuita nemuno nemaonero newhatever it is I think kuri kunzi ndabuda panze nemazira andiri kuti handina mhosva ndakapara ndikatogona kuswana something chekuita chine kudzidzisa mukati handifunga kuti munhu andotaura naye anouya kujeri aiwa uya saka tiri kuti isusu iro jeri ramuri kuona iro hamunyatsoroona zvarakaita iro ndiri kufunga kuti nekugara kwenguvaka muchachengeterwa huku why muchachengeterwa huku toisa mabhurera umarodhirana umutoisa chakati utoisa sezvakaita kwedu
takabata bhaibheri rere ndinozviziva kuti hurumende yakapinda nevanhu vese asi inini Mwari ndiri kupfekedza ipapo futi kuti izvo zvakaitwa nesimba raMwari. Ndakataura ndikasimudza maoko angu ndiri mukamba muime ndikati ndandifire pano asi kana ndakafa ndikuenda mumaoko aMwari but ndasunungurwa tichitenda purezidendi wedu ndaapanapa ndiri panapa handikuwana chinhu chinoitika chinondifadza chinoitwa nemunhu ari kuita zvakaipa ndinotsiura kana dai akaita munhu hapana anotambira mudhuze mangu anotaura zvinhu zvisina kukwana nodaro no hatidizvo aministi neparo kana ichikuburitsa enda uri munhu wekuti ukasvikosvika vasati vakuona vanhu zvakamboitwa po zvezve paaenda unoparidza kunamata vanhu vaitiza vachiti adzoka da kuti tora kunotiuraya ati vakazozonoti aiwa ndianitone simba resu saka vanhu vari kubva munomu tiri kuda kuti vabude vaine zvekuita panze zvatichagona kuti dai kunzi tagona mangirikini edu aya tatagona kuti zvinzwikwe panze tachiratidza kuti ngavaite maprojekti vaite zvakati kuti vachibva munomu vanoenda vari vanhu vari kunoita something because munhu akabva munomu haana kwekuenda kumba haendeka ndokwaakabawo uko aende kwamurunzi musoro kutaura munhu kuti aende kumba because akaita sei akaba vari munoma but tikata adzidziswa zvinhu zvokuita muno anobuda panze apa akamiririrwa nevanhu vari kuda munhu anoshanda akadzidza zvinhu all these people pane varume vamuri kuona panze paya vanonzi varume ndo vari munoma vakanyatsokwana chaizvo vakakwana vari panze mitoriro panje machichi ava ndo varuma ava ndo varuma kunotoni vakadzi panze kuti mukadaidzira ipapa kuti vanhu daidza ari zvakukumbirwa varume vakutsvaga pamaredhiyo ebva manotaura kuti kune varume kuno vakuda kuya tinotadza kupa buda nevakadzi apa kana iye ndisode 63 years ndotoona vanoti mudzimani kwemi ndikudiwawo nekugara kwandaita nekusiya gogo makorewo aiwa vakutaura kuti ndiri kufananidza kuti kuti mbona mapyara mukadzikwa nagogo makore saka tiri kutaura kuti kunakidza kwenzvimbo ine vanhu vakachengetwa zvakanaka vanhu vari kuita zvakanaka but nyaya yangu iyeye yatiri kudzokera kunyaya yatapiwa iye handiri muno zvangu handizivi kuti mapurisa ari panze apa kana kuine vamwe vari willing kuti basa riri vatange futi nyaya iyoyo ngavatangidze ngavapinde tinotenda sekuru regai ndivasire chitsvambe chacho kana kuti zvichitangidzika zvotangidzika vaudze kuti ina handida chandakaita ini asi kana ivo vachiziva zvinhu zvakaitika zvavasina kutaura inini ndino kusvika ndife kana ndakava ndichitorwa every day muchinditaura ndiramba ndichikudzai the same thing handisi mwana mudiki anoramba achiramba zvinhu achidii handina chandakaita kune vanhu vakazviita variko kana uyo anga aripo kana nevamwe vakanga aripo ina handizvizivi but ini ndikagona kubuda handifunga kuti 3 months 4 months dzingapera aiwa because I'll do something saka chinhu chiri kundinetsa mubvunzo wangu wokupedzisa makuda kupedza ndokuti ko idzo hama dzangu idzi vari kumusha nevanhu vese vari kunzwa vakanzwa izvizvi hapana kwavangaendawo kokuti munhu vari kutaura muredhiyo vachinzi vachinaonana kuda nana Tilda vachinzi aiwa ava maharaita vakazonzi endesai mombe dzakati chererai pasi dzinosvika kuMozambique havakuzive kokanaura ndechingoti mhuri ifambe imutse mwana uyu aende tinyatsoona kuti zvakafamba sei pamwana kwete kuti amuke kwete zvese zvavanokwanisa kuita tinoda kuti munhu akaita izvi kana ndiri nyika ngakuchiuya bhiza kakuno kana pfeni uye richindiriudza kuno kuti saka pfungwa dzangu dziri kundinetsa kuti why are they so quiet uri kuona manje ndochitarisa futi pamwe pekuti mwana uyu anozitapiwa makore handiti ndiri kutarisa mhuri yangu iyo yangu yatapiwa ndineka kusavachenesa kadikidikiso asi vakafamba mune mavachenesa aiwa ndinoda kukuudzai kuti sei ndisi kuvachenesa wanyarara because vakanzwa kunzi inini ende inini wacho ndiinavo tichitogara tese zvavari kuziva vachitoramba kuti aiwa vatati inavo ndiri kutonzwa kunzi kunenge kuneka division vamwe vari kukwandiri vamwe vari uko tobva tauya amaitapiwa kuzosvika vaende chii ndo imimi manje papa ndimunokwanisa kuvatsvaga kana kuti vakanzwa izvi vatsvagei mubvunzo kuti kuimimi musoro mwana uri kupi ndovachakuudzai kuti mapurisa akauya nawo takatora kana kuti uri uko right kuimi makabvirei kumusha
vokudzai mareasons because mwana uyoyo tumakunga tunoitwa kunzi mwana uyo anonzi ndewangu akafa. Handikuona pandiri kuti saka ndikuti nini zviri kundinetsa ini ndakanzwa zvinzi mwana uyu mapurisa akatondudza ndanzi hayo mwana wako kaiyoyo chaenda kumusha right. Mwana ari kunzi ndiwangu inini handizivi ini ndo chinouraya mwana wangu manje saka ndiri kuvachenesa kuti kana mwana achinzi ndewangu ava havasi kufamba amai tapiwa varambwa ndochidhabhura ndega nekufunga kwangu kuti saka it means ava vangu vanoti handisi kuti ndizvo vari kuti mwana uyu ndiwatapiwa makore senior saka voita zvavanoita kana kuti vaita zvavanoita kana kuti havana vobva varamba ava futi kuti inini kana ndichiti ndiwangu ndoti mwana afa wangu inini ndobva ndati ndavharirwa futi amaitapiwa vaya vanonzi ndiwo vanitapiwa mwana wangu inini vobva varambwa futi papachena kapa amaitapiwa varambirwei chii chakaitika kuti amaitapiwa varamba chii chakaita kuti ikoko kwavo kuti tunenge tumadivision twandinonzwa panzira chii ende futi zvichinzi mwana ndiwangu where why how saka zvinhu zvandingofunga kuti ndiri kunzonzi amaitapiwa vaende kweko kumbobvunza kwavo kuti musoro uyu muri kuti ndiwo wemwana uyu avava uyu ndeupi kana muchiti uyu ndiwe mwana wangu kune vava ndeupi uri paona 1 handiri kuzvona regai isusu zvachaita kuti inini ndinoda kunyatsoziva kana kunzwa kuti maitapiwa kumushoko vakarambirwei ndozvandati inini manje semwana wenyu mandipiraka ndichakwira bhasi ndoenda kumusha ikoko ndonyatsononzwisisa manje bosi apa ndanzwa divi renyu ndichanatsononzwisisa ikoko kumusha kuti maitapiwa vakaenderei uye misoro iyi yakuita semiviri zviri kufamba sei hamuna kuviga musoro womwana ko inga makataura kuti musoro womwana wakauya nemapurisa vachiti ndiwo tikaramba maiurambirei edheni ati ndiwo because musoro yacho inobva yawanda kuti wangu kauyo wandozi ndakabika ndikaendesa mumozambique neuyu zimbabwe iri kuziva here kuti kana ndine musoro ava uyu mumwe musoro ndiwo uri kufambwa nawo uri kutenderedzwa ko mutumbi womumwe musoro uyu uri kupi no investigations about that why ndofunga muri kungozvinzwira episodi yatapiwa makore senior yaperera pano kuti zvimeke sense ndichauya neimwe episode 1 yandichauya nayo yevamwe baba munini vacho vari kunzi ndaive navo kugadheni vaya vekuzosiya basa zvinhu zvaramba kufamba zvakanaka vakazonotanga kushanda someway kuti vatiudze kuti sei vari kuti ivo tapiwa makore senior ane mhosva ndopane nyaya tozotanga kubata mapatsi ipapo. Saka for now tagumira pano, ngatisanganei mu next episode. Bye bye.